Saka zvazvako nembudzi dzokumba kwenyu ndati wose. Unaona zimbolicious Jules yo real shit. Ndakanda mukanganwa nokuti haasi dzungu sei haasi ana ndingopinda macomments. Ndingopinda macomments andinamboti pane munhu ndingopinda macomments. Just you know that the end will start by Julie, my TT is number one. Celebrity. We said socialize the same okay, guys. Socialize. All right, my titi varutorone vanhu matiti vanouya vataura nyaya anditi mangwana zvikaoma vanotaura futi kuti guys ndakaomerwa at least vari pabetter side. Vane vavo vanoramba vachiti vari number one havambobva vakastrugura ivavo nekuti they said they will never struggle these ones ndekuti vakaomerwa havambobva vakazoti vanenge vachidhobha chete kuti zvinhu zviri kuita izvo zvisiri isusu tirina tobhuya tichichema pano tikaona zvatiomera ndadhakwa ndange musindo number one anorarama fake life madam boss ndatanga inini saka munita sei murume uri anokusvira nyika yose yokutsekiyo ova murume akazikanenze dick for everybody. Mabai peni chinoziva mari zokuti nechobhadhara every month ndoziva kwakwatekamo imi ndataura ndatakubvunza zvakazvona neni ndataura ndatanga musindo wacho ndatanga mufundzo wacho. Wait, what makes it fake? Because why I will stand with her on that easy. Asatambo, we are defender, but I'm not the opinion. I said what I said. Okay, who's the truth is whether or not anomira nemurume wake. So what makes that fake life? Fake life is whereby she tries to cover up kuti murume wake hapana zvaanoita and blah blah blah. But anongomira nemurume wake because mukadzi anomira nemurume wake. She does not give you answers. She does not confirm. She has no idea. She does not. Murukuchwa kushauta because you are looking for numbers. Ini fake life haasi pafake life anongorarama kuti vanhu vazive zvavanoziva izvozvo ndokwaaanogara. Someone never kafesi kangu kaende kudenga da kuti comment section indione ndivaonewo family yangu iri comment section. Comment section next who is okay, guys, who wants to be aided? Chimutubia request inyango kashekana ndinguyango eda munhu pongo chawalipo. Kwani munhu wandambona apa ndiani wandambonichedzera. Guys, I don't aid tumira request right now. I'll aid anybody else. No, towers are fake life. Towers ihurira mu romanshuka kumtiji. So
Mabridge Askubachi, I don't know. I didn't fucking find out that beach. Where's that beach? Mabridge. My fake life, guys. Why? And no, you are with my fake life. That's true. That's true. Mota dzanofamba nandiwa udza dzisi dzake anongochinja wangu mina ndikuzi kuzimbabwe kana une mota dzosaswatsa mira ndikuza labnes before usati wapindura labnes mota dzako dzosaswatsa kunyirwa kuti mudiwa wood inofamba kuti mudiwa wood 1 mudiwa wood 2 mudiwa wood 3 wangu fake life ukaona mota dzako dzakonyirwa kuti mudiwa wood urongochinja maplates emota uchisa pamaplates ekuita siri dzako wangu ndatega tanda kudokurara guys kunze kwakutochena uku ndakasvinura guys. What's wrong with you? Guys, I can talk about the Mdiwa Wood. I don't give a fuck. Can I refrain Mdiwa Wood? I didn't say anything really bad about him. That thing I said my plate with Mdiwa Wood. I said Mdiwa Wood 1, Mdiwa Wood 2, Mdiwa Wood 3. That's what I said. So don't tukirego. Ndatazeyo. So guys, I don't tell you. You guys are actually telling Guru, man. I think I him. No, and that's not I'm not going Yes, sweetie. Okay, guys. Fake in our stat. Number 1, my guy. Challenge. Number 2, I at school, cut it out. Manda. Pane mwana wangu utambova panapa tine subject yekuratidzana zvombo. Mapa fake life. Guys, okay, Mirai, and my profiter because my social is number 1 that okay. Guys, come on, profiter, look 3. Manda. Indapedza nangu umonjani. Kauna kupedza unyepa. Pedzisa. Nangu prophet vandoziva vanonyebedzera maybe vamadungwe. I think vamadungwe vane mari but okay, my social life ndiani. Okay, my celebrity. Okay, everyone, even in the Zimbabwe, they think I'm a celebrity. I'm not a celebrity in the social life. So the social life, you are not going to you in the end. I'm not a fake life. That many more than that. You are a man, not 37 centimeters. Loveness, Loveness, Natalie, Mutumbura, Muzi, or Shasanyara. Loveness, Natalie, Muzi, or Sanyipi. Ndanokuikanda uyu anotauro indakaiona rakangonzi bvu but pandakaona ranga risina kumira ranga rakangoita kunge zikunyoka rakasvava aiwa ranga rakaita muzambarara handisi kunyepa rakangoita kunge zikugamibe rakakandwa kubva mburugwa ndikati tatonoda nemamvuracho akangorichizva nemaoko unoziva kuita kunokora kuti bvu kwakuti bvu because ndakamuchallenge parking lot. But were you disappointed? Mairatidzana parking lot. Mairatidzana ndikamuchallenge pane vanhu. So were you disappointed? Were you disappointed?
I was not looking for disappointment. I was more shocked. Kuti mupana uyu yakaonda uye zimburu rakadai. Kuita unoona zikugami beharia rinongodonha unoziva chinhu chourishongo kuri sikwasanzi wanya chobva changoti gwam chobva chati